Ndekapi team yangu tinangotaka ndikuyauchise kuti we are still on team Hillary. Atimbofeta pazoro. Ya saka ndine maziso angu ari mu-UK. Vanga vakaenda kubirthday kwa Toby wandaikudza ari kudana naHillary uya zvikanzi Queen tamuona Hillary ndiye uyo wamukona Hillary. Anga aina Toby zvichireva kuti zveshuwa vaavese vari kumhanya vese. Saka tataiwa sezvo akandiyeuchidza akanyora painsta story yake Instagram yake akati zimurume iri achireva ini pana asingazvena handine jendere pana asingazi ndakazvarwa nemboro asi ukaita kuyeuchidza akanyika. For that reason you are now our second project. Yekutanga kwakaticha mama iyo takapedza newe. This one haukugaro uri kushipwa semba uri kunze beige ya unozviita chawiriri kai ya kahure chako unozviita chawiriri ungandiye uchizo ndiri murumeyo kutokokana nana Tawasi nana Keti munondite ndichiripo wani ya so vasikana vangu vari mu-UK who represent me do your work paradze. I gave you what I gave you vasikana emzvo ndakakupai kuti munoisa pamba patopi ipapo. Go slowly kusvika mamutora mutorei kubva maoko make. I want to show her where its power lies. And power meets power. Less power bows. Umwana mudiki wabweka uri mwana mudiki wabweka. Ndakajika mboro yangu ini ndakumira pane vanhu vakajika mboro ino. I will show you what you mwana Israel neuchidza umwe nyika kuti yanga iri murume uda kuyeuchidzana. So ndokwanga aruko. Let's finish it, girls. UK girls, let's do our work. I want to show her that Paspan and what is rubbish. Home my home. Zamba munyabiare. Who is he? Best one. Minicha wangu. Nzo.
tichidemba tichi ahi ke Gura na nambo shuri opera. Gura na nambo shuri. Gure. Oh. Gura na nambo tate guru. Tate guru muri opera ndiwa uri kumemba tate guru muri opera ndiwa uri kuma mepoko muri opera makambo tarira tane takupururutsira vamwe tate guru wadunga zvimboita tane kupururudzira vamwe tate guru tonata muri opera makamotarisa muchiona muri opera hi